pane matitles angu maviri. So yeah, and zvana zvangu zviri kudongorera. I think account ino iri kuda kuvhagwa naZuku. Ndapiwa warning, saka pane zvandakaposta last year na June. Ndapiwa warning, so ndango disagree naye, but paanongozvo accessa cache 2 pasopo, so live inogona disappear. So nhasi tiri kumbotaura nezve 3 fingers. Ma 3 fingers andoreva aya. Uri kuona ndakakunongedza so. Kana ndakakunongedza ndakadai. Uri kuona zvigunwe izvi 1 2 3. Uri kuona zviri kuti ko iwewe. So nguva yese yaunenge uchinongedza munhu wakadai so. Iwe ningi. Pane 3 fingers dzinenge dzichidi. Dzako iwe dzichikunongedza but hauzvione. So nhasi ndozati accounting inga yakafita vharo sa. Ndamboita figure out. Handina kutega vanhu today. Ndamboita figure out 1 point imwe iri kunetsa vanhu pano. Mirai ndimbo pane vakandiva tege. Ndakangana kutega vanhu. But gandiva tege neino phone. White chimbomira timumbosvika kana 7. Koma tosvika 7. Right. Right. So ndatini mukona ma wrinkles akubuda kufesa kuchembera manje. Ndozati amuna achembera. So inzwaika. Murikona zvigunwe zvangu izvi ndiri kukunongedza ne1. Well, ndine 2 zviri kukunongedza. Iwe. But wona zvitatu izvi zvakanongedza pamoyo chaipo pangu ndikadai so pamoyo apa ndipo zvakanongedza. Ndo zvinoitika muupenyu every day. Every day. What would it ndo zviri kuitika muupenyu every day. Each and everything chauno comment chambokama ndebvu dzangu. Msanshora. Alright. Each and every subject yauno discuss mukurarama kwako kandidzokera machiro. Yes. Each and every subject yauno discuss mukurarama kwako. Wakadai so kumunhu. Zvigunwe zvako 2 zviri kunongedza munhu. Izvi zvitatu izvi. Vana mama muri kureza vana vevakomana. Tanzwa nembire kuti hanzi vanhu vari ku-UK, varume vari ku-UK vanoda kuchengetewa, varume vari ku-UK havaendi kumabasa. Let me tell you kwandiri kufunga kuri kubva kwazviri kubvira. Zviri kubvira kune mwana mama imi. The way you raise your boys. Ana mwana wako mukomana waya ane 14 15. Anongouya kuti daddy mama. Sharana mama. Mama ndoda ring light rakadai so. Rekuti sama live. Mama ndoda JBL. Mama ndoda iPhone 15, ndoda iPhone 12, ndoda iPhone 13. Uchimutengera even ane 18 years ukumutengera ndaona imwe butsu mama. Apana chakaipa kutengera mwana. Let me tell you. Mirani shedze mwana wangu. Asata mboita live.
ndikuudze kuti mwana wamuri kureza paanozongoroora anotsvaka a replacement of you. So it's bad kudya nchita. No, sorry guys, let me stop eating. This is the last one. Mwana wako mukomana uyu Ryan. Come here. Are you cooking? No. Come here, I want to ask you something. Come here. How much did you raise for your own bicycle? How much did you raise? That's my boy then. Ask him how much did he raise for his own bicycle? How much? Like 175. How much is the bicycle? 350. Okay, 350. But this boy is only about 12, 13. He hasn't done his hair, but such a good looking boy. That's my son. He had to raise 100 and 100 what? 175. 175. Okay, you can go. I can go and cook. So what I'm telling you is this: this boy has to learn that he can raise money as well for himself. Not stealing, raising money. How he raised this money, right? From his birthday. I told him, no, you know what? Because I just bought him a gadget. How much gadget? I'm going to say, Apple. 800 pounds. I was like, no, man. So this boy comes and no. Oh, daddy, I want this bicycle. Yeah, that you need. The sister's already working. The sister is 16 years old, 15, 16. The sister started working at 14. So teach your boys to earn. They don't need to work. Go to work. If your son wants a bicycle, give him a small job in the house. Anyway, Shamari, if you want me to buy you a bicycle, you have to do this. I have to do. Chaira mumba for 20 days. I'll buy you a bicycle. Something. They have to earn. They have to earn. They can just get things from my Bible. Do you know what's gonna happen? In terms of kungompamari. So unaona mwana asingarori so achitsvaka mukadzi ane zvinhu zvake. Zvoenda tosvika papoint yekuti vana vamuri kuona varume akagara mukadzi achimuitira basa. Tikatreka record yavo dzimwe nguva vana mai vavo vaiva spoiler seizvozvo. Kuna vamwe vana vanonyatsoziva uyu kuti aende kubasa. Vana tombopa example handidi kuvengwa zvangu. Vana vevakuru vaiva pakudhara tomboti, can you imagine bona nauyu vachienda kubasa? Can you imagine? Vangaenda kubasa shift, lunch time, go. Kuna vamwe vanhu vanotoona kuti nelife yavakatorarama vachatoshanda. Not because they are poor, not because they are rich, but even nyangwe vava vari poor, kushanda chako chako. Kuna vamwe vana vamuri kureza vasingatombogoni kana kushanda. So zvavanenge vongozoita vanongozera zvinoita mablack American. Mablack American ndo vaya vakomana vanowana vakubikira vakuitira zvese vakuitira but varigere kumba. So before iwewe wati unoda mukadzi anoshanda as a boy, iwe uri kuite. Before iwe mukadzi wati unoda mukadzi ane mari, murume ane mari anditi. Imboisa yako pa account, timbona yako. Okay, it's okay kuti handidi mukadzi ane chikwereti kana kuti handidi munhu ane zvikwereti. Fine. But dzimwe nguva iwe une zvikwereti for. So kana wakapointa wakadai so kuti ningu uyu unenge une zvikwereti. Tarisa zvigumwe 3. Zvigumwe 3 zvakamirira Jesu, mwanakomana nemweya mutsvene. So zvigumwe 3 zviri kukuti ko iwewe. So iwe unenge uchiti ndoda mukadzi ane magaro, ndoda mukadzi ane magaro. Iwe iye akati ane damba refu unaro here. So zvigumwe 3 zviri kuti ko iwewe iye nemagaro ake anokuda here. Mistake yatiri kuita ndeye one side. Tongofocus on one side. Handidi murume wesocial media. Okay, kwewe zvausingaiti social media. Uri kuuya nei patafura? Zveshosho kune zvimwe zvivanhu zvanoti ndiona chingota live wachiona zvinongofamba nemalive. But it doesn't mean kuti zvivanhu izvo zvinofamba nemalive hazviendi kubasa. Zvimwe zvinenge zviri kubasa. Indinozava hard working people, very very good at working. Heather is one of them. Yeah, Heather mnona.
vana Docas, vana My Dear, vana Revai, vana Chichi, they are so hardworking. Unogona waona palive every time, waona palive. Vanhu vachitorova ndima. So judgment dzenyu dzokuti munhu anogara ari palive ofunga kuti kana asingauye kumba kwenyu kuzokumbira sadza, don't be quick to don't rush kumujaja kuti ashande. Don't rush kumujaja kuti hana mari. Munhu asina kumbouya kuzokukumbira mari kumba kwenyu kana munyu, munhu anofanirwa kujaja kuti hana mari. Munhu anogara achiuya achikumbira munyu, salt nemafuta vamwe vanhu zvekuti hana kupfeka hembe dzinodhura kana kuti hembe dzemakala hazviso zvinoreva kuti ane mari. Vamwe vanhu vakakuona uchitenga hembe 35 pounds 45 pounds kwavari kuwesta, but kune ari kutenga ka nekwaishandira ka it makes them happy. Umwe munhu anofila happy kutenga lottery ticket asasingawini. Moment yanenge aritenga akamirira kuti maresults abude, she feels good, she feels like a millionaire. Panguva iyoyo anofila like a millionaire until maresults abuya ozoita ake miserable. But panguva yanenge akatenga ticket zvezvimufaira achifila like a millionaire. Mamambozvona kana timuchita gambling, maresults asati wacheka maresults unenge uchingo mese makawina until maresults abuda. So it's her way of coping. What you can then do, kana azokuda makugara mese man, maybe ndo wangu azogara naye asha ngati tapudze panyaya kwekuye shopping yari kuita yakanyanya kwete kuti ihono wewe usina chaunacho wawana fidzwa ane shopping habits dzake nokuti anoshanda kana kuti nesvimari zvishoma zvanazvo iwoda unobuya kuti rega shopping yari kuita iyi, rega shopping yari kuita fidzwa muri yedu yakurisa iyi, muri yedu yakurisa. Urikuona ndauya ndakauya pana pane vana vangu 3, ndine vana vangu 3, iyo ndakakona ne vako 3. So urikuona fidzo ka no chirega nyaya yako kutenga ma t-shirts because muri yedu yakurisa. Iwo pokaya nemuri yako yakakurisa, what did you bring mu family mafidzo? Vamwe vanouya vachitozotemba pay yavasingatomboziye. Pakupfimba papa ndo that's why nchiti nini. Be very very careful kana wakadiwa nemunhu 2008. Kana wakaroora munhu 2008 raive gore rezvara. Be very very careful twakamuwana semunhu. Kana wakamuwana paline reshuga kana ndiwe waigovera vanhu shuga, unogona ngawangodirwa shuga. Ndikujoka ndirikuresa ndapedza neyoyo. So dzimwe dzenguva unogona nga wakadirwa shuga kudanana nemunhu munguva yezhara kwakaipa, bozi unogona kudirwa chikafu. Kudanana nemunhu munguva yecovid kwakaipa, unogona kudirwa loneliness. Vamwe vanhu vakatida mucovid vanga vasingakudi, but loneliness right now ukapfimba munhu unogona kudiwa nomwe munhu who would normally go for you. Nekuti ndega dzisi kufamba kuti vaenda kunana Dubai, ndega dzisi kufamba kuti vaenda kunana kune lockdown. Saka munhu anopfimba zviri mulockdown makemo. That's why dzimwe nguva unotozopedzera vanhu vadana navanogara vese pamunoloja paya mukaloja muchiloja musiri hama muchigara mese lockdown ikanzi nki mungogara muchingoonana navatete. Vatete vangu vasingambositare so utanga kuona kuti vatete vanokwirika kawo, vatete vanokwirika. Pamunoshiya paya vanoshiya dzimba vese pane rimwe rakatotarisa so rakatanga kungokaruka rakudobayana nemunhu waraigara naye muno, amwe gogova maigara navo pambeva makapesera matova neka relationship kenyu nekuda kwelockdown. Unozviziva handisuda kuti undiudze, ndirozama ngokuudzai kuti dzimwe situations dzamunopinda nadzo murelationship ka iwe munhu akarivhesa motikari haana kurivhesa nokuti aroda kuenda kumashuro. Dzimwe dzenguva munhu anorivhesa motikari kuti aende mberi. Usangoti kana kuona munhu achirivhesa kuti ava ndeve kumashure. Vakawanda vanhu vanojaja vanhu nerivhesa. Waona munhu achirivhesa iwo, unoona munhu achirivhesa motikari yake, vapikwa vanodhiraivha mota dzinoenda neshure idzi havana kwanosvika. No. Ari kurivhesa kuti abude mugaraji oenda mberi. No, iwo ukajaja munhu nokuti ari kurivhesa. Sometimes unogona kuona munhu airi vangane vataiseka isu tichiri kumusha, tiri kumagrade 1, vamwe vairipita. Handoza tichiri grade 1 takakura iri nguva yekuti mwana aita akanyanya kufoira airipita kubva grade 2 odzokara grade 1. Razirume ziguru chidzidza nemagrade 1 to grade 1 to diki richiripita zvinhu zvaraikonewa tinaro isusu tava mugrade 3
iro rarepeater grade 1. But guess what, vanhu hobva vamunoona nemamasters ava tikadzokorora kumashoroko tinogona kudiscover kuti vakamborepeata. But kune rimwe rakadovaseka richirepeata richienda kuform 2 iro vachienda grade 7 vachinodzokora grade 7 harina kutozoita course iroro rakazongobuda nemaform 4 2 maviri rikadi harikaramba kudzokorora. Uyo yakadzokorora akazoya ungogona hoyo akaenda kuuniversity hoyo ndiye engineer hoyo ndiye. So usajaja munhu ari kurivhesa unless wamuona zveshua direction yacho ndeye reverse atodrive 20 kilometers in reverse, then you can judge. Listen, handisi kuti munhu anorivhesa wese ari kuenda mberi. Kune vamwe vanhu vane shavi rokurivhesa nokuti anorivhesa uchingoti ari kuda kubuda mugaraji, agorivhesa achienda kugedho kuti ari kubuda gedho. Ona izvi atarira uko asi mateketa roko ari kurivhesa achienda kupi kuti maybe arodata kana asvika pane kona parodhi. Ona dzakadambuka. Ndakambosangana nomwe munhu kuHighfields uko kuEdinburgh kuLeicester. Handizvita yaive challenge kana yaive chimakore 2000 ndandiri kuLeicester 1999 ndiri kuLeicester. Munhu akarivhesa Highfield Street yose kubva kuSt Peters Road akananga mutauni nerivhesa. Handizvita aida kudini pana iye achingodriva mota yake nerivhesa. So pane pamwe paunogona kudriva mota nerivhesa, but pane pamwe paunozopedzisira wakusvika paroundabout aiwa kana kubondera kana kudii kana kusungwa nemapurisa kutoregwa mota yacho. Ndo pega paunofanirwa kujaja munhu anorivhesa. Vamwe venyu munongoti munhu achingorivhesa wangomwana achirivhesa vanodriva neshure ndoda dzinoenda mberi. Vamwe vanhu vamuri kunojoina vachienda mberi vari kuenda kudead end, vari kuenda kunopaka paclose. Ukaona munhu anogara paclose achidrive akadai so unoti kwaanonobuda nekoko ndofunga anosvika Harare. No, that person will have to come back this way. It's a hospital, it's a clause. Pane street anonzi what clause, quarantine clause, what clause. So kana munhu achidrive achienda muclose unofunga kuti vakapenga, but at some point they will need to reverse the car kana kunotena kuti otherwise havana kwavanoenda. Zvino vamwe venyu memuchinda paclose muchibaika kuseka munhu ari kurivhesa kuti aende kwamabva ndokunova main road. Iwo arasika urinda paclose uri kungwada wakapenga kuti hune dziri kudriva neshure, hune dziri kudriva nekumashure, dziri kurivhesa hune idzi dziri kudriva. So iyo ndo zviri kuitika muupenyu hwatikona. So umwe munhu ari kuseka right now waunenge uchiseka iwo munhu ari kujaja uyu ari paclose hauna murume iwe haana murume because ari kumbotsvaka. Iwe uri kumuseka ari kurivhesa vari kudzokera shure kana boyfriend ana kana anombobatawo zama hapana ndokonzi kutambura chako chako. Iwowo unaye uyu anodongoriwa uchiclose zvacho kungodrive uchienda mukona uchazorivhesa zvako. Ende vamwe vacho munozorivhesa years later. Vamwe vanhu vanokuseka vachiti hamusi murelationship vanhu vandataura vaya kuti tiri kumaprimary school. I remember kune madhara mamwe airipita wakariona riri grade 1 woriona richingori grade 1 moenda grade 2 morisiya richingodzidza richingoripita. Vanga vabva kuhondo kuma80s mid 80s kune vanga vabva kuhondo zveshuwa vanga vabva kuhondo vasingakanogoni kunyora vavadone ndebvu, but vaidiwa pachikoro because zvikoro zvaitika zvitamba bhora. Chikoro chaidohwina nokuda kwavanhu ivavo because vanhu kwakasimba vaitambira primary school yekuchikoro yaihwina because vanhu ivavo. Saka kune vamwe vanhu vataiziva kuti chikoro chedu pabhora inumber 1 kuchikoro vasingagoni zvavo ende vasingapedzi primary vachingoramba chingotambira primary ndebvu dzidobuda vachida kutambira primary. Vamwe vavo vakazoti vapika vakazoita grade 7 isi tatoenda kumaform 4. Vamwe vavo maengineer right now, but panguva yavaidzokorora taitovatadza nekumira. Unogona uchitarisa munhu nepareview mira uchifamba uchinda kuno but what you don't know ndezvokuti unozokangana ucheka kuti fuel yako yakawanda zvakadii. Do you know kuti tractor inokutangira kusvika Harare iwo kana usina enough fuel neFerrari? Vanhu mimi handiziti munotadza zvo uine Ferrari yako iwo. Anoziva kuti maFerrari anotora mahama anofamba ne 5-6 liter engine
anodadisa achienda kadai, ane comfort achienda kadai. Tractor ichishandisa diesel iri slow, but inogona kukutangira. Mazuva anonetsa fuel aya unotangirwa netractor iwo, unosvika Harare uri muFerrari. Fidzo nonyeba. Ferrari inogona kurova igodai igonosvika kwekwe fuel yobva yapera. Ferrari ichisvika kwekwe ichibva Gweru, pamwe tractor inenge iri pakati pekwekwe neGweru, but ine fuel inosvika Harare. Be very, very careful. Vamwana muri kuseka vane enough fuel to last the whole journey. Vamwe venyu mune fuel inogumira apo, asi mune speed zvenyu. You've got speed but you don't have enough fuel. Saka pavanokuovertake ine tractor unotonga akutungamira kwetractor. Iwe kanga ane muchiona dzimwe team dzainzi dzagoisa mbiri yonza akutungamira kwetractor, Benz inotevera. Benz yotevera kupi kusina fuel. So zvigune 2 izvinei zvichikuti iwewe makambozvinotisera kuti munhu wese anocriticize chihure chevamwe, number 1 kuchi mukamutarisa life yake zvigune 3 zviri kuti number 1 ndiwe kuhura, number 1 ndiwe kuhura, number 1 ndiwe kuhura. Vanhu vese Grace Magaya ona. Vanhu vese ndatenga murume uyu, ndamutenga murume womunhu, right? Ndamutenga mushopu yevarungu, anga akapfekedzewa. So ndati munhu wese wauri kunongedzwa kadai, muri kuona ndiri kunongedza ndakadai nezvigumwe 2 izvi, ichi nechichi zvimomwe, but uona zvitatu izvi zvakanongedza inini. Kuti uri kunongedza mafans, vanhu handidi kuti mafans, uri kunongedza mafollowers kana handidi kuti mafollowers, uri kunongedza shamwari dzako dzepafacebook, achiti imimi. But iwewe vidzo zvimwe mweya mutsvene, Jesu naMwari 3 izvi 3 zviri kukubvunza kuti ko iwewe. So each time anongoti when you point finger yako ichipointa vamwe vanhu dai, your own 3 fingers are first. So ndambotaura ndikati pamunoreza vana venyu vakomana vaya muchivajaidza kuti vakangoti ndoda zvokuti umuitira ndoda zvokuti, it's good, but anogona kupedzisira ototsvakawo mukadzi anoreplace zvauri kumuitira. Zvaya zvokuti anopedzisira otsvaka mukadziwo ane macharacteristics amai vake panyaya yefinance. Hausati wambonza vakadzi vazhinji vamwe vamotamba navo vachiti ukati ndine mukomana wangu, first question yavanotaura ane mari here. Hamusati mamboenzwa statement iyo, kana musati mamboenzwa kurai fambai muchamuza, ndo first statement inowanzotaurwa, ane mari here. Ndende pane mukomana ari kundida ane mari here. Kana ukasanza ane mari ane mota here. So one thing hazvisi wrong izvozvo, but why usiti ane mota here, zvigunwe zviviri zvoti ivo nayo here. It's much easier kusangana nevanhu vane Ferrari kana uine yakowo Ferrari. Unoziva unosangana navo kupi? Kumagaraji ikoko kwadzinogadzigwa, kwamunosangana navo kwadzinomanya stereki, kurodhi. Kashoma kuti iwe uri muna chawasarira usangane nevanhu vavamoda yequality yamunoda. So how uri kuti udifidza dzimwe dzenguva iwe side rako iro rimbozvitarisa, unogona kuti iwo uri short tempered, right? Variko varume vari short tempered vakawandisa, vari short tempered vanotoabhisa chavo. But zvimwe zvikumwedzere zvekuti iwewe okay, iwewe macharacteristics ako neshort temper zvinofambirane. Like right now wakangozvigarira uchimwa tea wakadai short temper ingobudika. Hauna here zvimwe zvidikidiki, handisi kuti vanoabhisa munoabhisa, ndikuda kuti vamwe venyu unoabhiswa ne5 varume in a row. Listen, if a dog bites you twice, if a dog bites you once, it's a dog's mistake.
But if a dog bites you twice, it's no longer a dog's mistake. It's your mistake. If a dog bites you once, it's a dog's mistake. But if your dog bites you twice, 3 times, 4, if ukaona imbwa yakuruma rutatu, shamari, iwewe chireka kupfeka nyama iwe, wakapfeka nyama iwe. Problem yado apa uri yoda kana munhu akati murume wangu wokutanga indirova wechitu my way wes wechitiri wes ndatobva ndadongomusiya wechitiri ndatongomusiya zvanga chinditira pafoni zvacho ndatongoona kuti abuse chaicha. Listen, hauna here kamwe kakutaura kaunako kano attract abuse? Hauna here kamwe karafu kaunako kanoita kuti vanhu vave abusive? Handisoti nokuti ukaona uchirumwa nembwa ka1 wakuziya macharacteristics acho embwa yakadai, imbwa haismile ka. Ukaona munhu achiti I give you a dog smile, imbwa inokusekera ichida kuruma. Kana imbwa yacho yakadai inoda kuruma, it's not my way. Usati nice teeth, no. Imbwa kana yakadai inoda kuruma. Varungu vamwe vanokusekera so. Hazorambozvona tinosangana nayo pana iona vimwe inonzi plastic smile. Varungu kuno ndo zvanoita kazhinji kacho. Unogona kusangana nekamusikana kachiuya kachibhaka kakore vanenge vasina hawo mazina akaita sanga vanenge but smile acho. Mazuva ekutanga ndaimboseka bhendo ndoona you're close, and I used to hate it. So imbwa yakava ichikusekerera sha, imbwa haiseki, chero yako chacho haiseki. So kana imbwa yako ichisekerera inoda kuruma. So if a dog bites you twice ndiwe wakupenga, ndione mistake. Ukaona iwewe avarume kuZimbabwe vese vakaomera, iwe ukaona uchiziva vanhu 2, 3 or 4 vakaomera ka, iwe ndione rukumbiro. Zvigune 3 zviri kuti iwe une rukumbiro iwe. Ndingakaomera, chero chamwari yakaomera. Zvigune 3 zviri kuti iwe hausiwe here une rukumbiro, hausiwe here une rukumbiro. Izviri amazimba anonyema, mazimba akaomera. Handiti. So ngatishandisei mira. Shandisei mira. Mira rakanakira chinhu wani. Mira rinoreflecta zvauri. Raina mdindo ranchida so ndiri kuzviona apo. Imira. Zvese zvandiri kuita zvindiri kuzvionawo ndezvamuri kundiona ndakaita zvindo zvandiri kuzvionawo. Pakati takadziwa apa ndododayo. Pakati takadidini ndododayo. Ndo zvatinofanira kuita lifestyle yedu, upenyu hwedu ndo zvatinofanira kuita. Varume vekumusha vana rudo. Okay, kana varume vekumusha vasina rudo, iwo nagwerewo. Zvigune 3 zvezviti ikwewe unago rudo here? Okay, iwo varume vekumusha vana rudo, ko iwewe unago here? Ko iwewe unago here? Ko iwewe unago here? Andinoona neighbor wakoyo waunoti hakutaudzi uyo, wakambomutaudza. Munhu anofanirwa kuti hakutaudza unoza ndeupi? Munhu wokuti unoti mamuka sei iye wokuignore, ndiye munhu anonzi hakutaudza. Vamwe venyu friendship yenyu yakapera kuti wakati iye ndachandifonera, ndiye achandifonera, kana neiye ndanondifonera, iye vachiti iye achandifonera. Oni hataudze vanhu uyu munhu hataudze vanhu uyu, ndozvaari uyu hataudza. Iwe wakambomutaudza. Munhu anonzi hataudze munhu waunotaudza iwewo okuignore. So kana munhu asina kukubloka muri mafriends paFacebook, munhu anoti anokuignore munhu waunongo wauti hai, because dzimwe dzenguva vamwe vanhu vamuti wataudza anodada uyu. Zvigune 3 uyu anodada. Zvigune 3 zvati ko iwewe wambozvitarisa wewe.
Iwe wambozvitarisa here zvigone 3 there is a reason why munhu asingatendeki so ukaona munhu imi iwe imwe akasanobona munhu anodai so kazhinji iwe chikunoona because ukati imwe kureva kuti zvishuwa zvese zvigumwe zviri kuti handiwe as long chinongedza munhu wakadai so uri kuona vanongedza kudai 3 izvi zviri kuti iset up yatakaitwa naMwari yokuti tinzwisise kuti analyze yourself first. Ni varume havandidi iwo uri kuita kuti unovadere varume uri kuita chii chiri patafura pako chinoita kuti vakude. Anoona zvataita tichitiya shiri kumusha taitiya shiri kumusha padzinouyazve kana dzisingauye taitocreata chinhu chinoita dziuye. Saka tainda pakatetowa windi shiri dzinouya dzichida mhunga saka padzaiuya dzichida mhunga todi roko rwangu rwasa padzaiuya dzichida mhunga todi padzichida mhunga ipo paya topotesaka urimbo. Vamwe venyu moda kunoteya kiti kusingagari kiti kiti hadzibatiki vakomana kana vakadzi vanoshanda havawanikwe bhozi uri vatsvaka kujob center kujob center kune vakadzi vanotsvaka mabasa. Kana uchida vakadzi vanoshanda kujob center wotononyenga vari kushanda museri muyame vari behind the counter otherwise vanouya mujob center kutotsvaka mabasa vari kuuya mujob center vacho kutotsvaka mabasa. Saka iwo vachitoda vakadzi vanoshanda enda kumabasa kwacho hapana ruzvinzwisisa ende hazvire kuti kuenda kumabasa kwachona ndokwaunovanazve because unofanirwa kuzvibvunza ivo vanokude you take things for granted kuti ini zvandatokuda saka ndidewo hazvinamira saizvozvo iye anofanirwa kuzvibvunza voika kuti iwe unofanirwa kuzvibvunza kuti okay zvandamuda iye anondidawo here what do I have on the table. So vamwe venyu now muri kuti vana dzimwe dzenguva une 53 years mwana wako muhombe akangosiyana nemunhu wauri kuda kudanana naye ne2 years iwe uri 53 munhu wauri kuda kudanana naye ne34 mwana wako andori nebigger body than munhu wauri kudanana naye but mudiki zvake ne2 years. I am not my Ben 10 and you paanosvika pamba so mwana ndeipi plus tambopfura deko daiona hama dzedu dzimwe dzadane vanhu vakadero ndiri muhombe kwaari zvokuti hama yenyara kukuudza kuti ndiye mukomana wangu taingozofembera tongoona kuti panenge pane kuitwa chikiribija. Vamwe venyu motodanana nemunhu akakundwa kukura ne last born yako yakadoreba kumudarika sijana handisi kuti height yake ipa but anodori nebhesi kudarika vana vako tu vane bhesi kudarika kamunhu karudana nako apa kamunhu karudana nako futi kadiki kuva maswera sei vana vangu zvokuti vana vako vanotofila awkward tisati tomoenda kupi vana vako magiant vanotamba rugby avo mom yododa kuti ndikaramba chitaura ndida so live inopesa ndangwa ndega ndotaura ndega ndichinja subject as long as it doesn't work like that. Dika mudeu iwe dika vamwe vanhu vazhinji vanoda kudiwa vadike uri single nokusadika dzimwe nguva vamwe venyu muri single nokuti hamudike kwete you're not single nokuti muri kushaya varume no mutori single nokuti hamudike nyangwe tikauya navo varume 50 havaendi newe touya nevarume vamwe venyu right now let me tell you tikauya nevarume 17 vari single papana tikachigara ipano mesa vese vakudewo
not because wakashata, because haudike. Concept chaiyo ruda kutomboiziva. Vamwe venyu rudo gwenyu ndokuti unonditengerei pepe? Iwe wakambotengawo something here. Ndikunditengera sei? Iye achitambira mari yakawanda kudero. Hausi kuona chido chako ndo chinodiwa. Chido chako ndo chodiwa. Ndogumtengerei. Ndingamutengerei chii zvangu. Iye munhu antoriwo zvake kuUK. Antori rich uyu. Ndotoda toti andibhadharire rent. So haungouyi parelationship woti ndine magaro. Ndavaiwo nemagaro angu. Ndokwanisa kutambisa chiuno. Ndideiwo ka. Muneiko patafura penyu? Hauzvioni here zvandinazvo izvo. Pastor akazoti zvese nyangwe akadai akakura akadai hanzi zvese vakaenda pachemba ino. Vakomanaka imboendai munobvunza chemba. Chemba inokudza kuti you know what guys? Ukaita meeting nechemba, ita meeting nechemba handisura kuti ndida kuchemba utaura naye. Imboita pfungwa dzako gare pasi wofunga chemba. Chemba munoidirira but chemba inosangana nezvinhu zvakawanda. Izvo zvamunoti kadora, chemba inenge yakatarisa yakadai yakavhura muromo yakadai. Munhu ane kadoro uye ogara. Vamwe dzinenge dzichinzvenjera kumvura vodzibata vakadzipeta dzisarovera kumvura, dzimwe dzazorovera kuchemba. Chemba inoziva zvese. Chemba ndo inoziva zvese. Amwe mazihombe amunodai anoti kekecha chemba inenge ichimavona, inomavona so inenge yakatarisa zvikube zvichiwira muya. So chemba inodoziva kuti tsvina dzese dzakafanana idzi. Chemba inongoda kuti murukarara munozoti ane uyu but imwe yacho indosarira pabhodhi pake. Haisi yese tsvina inde atogamuchira ine hangu chemba. Handidi kutaura hangu zvinozondivengesa. Naiko chemba inogona kuti zati munonyanya kuda zvimwe zvacho zviri kusara zvakanamira panhingi pavo. Chemba unorevesere shuwazve svina yavo imwe haipinde yose mumvura mangu muno. What I'm trying to say ndezvokuti inzwaika zvimwe zvinhu zvamunoti mauya nazvo hazvidiwe papati. Guys, uyai kune party toda kuita gochi. So Fidzo unouya nei? Guys, ndinouya neMechisa. Fidzo. Mechisa here man. Zvimwe zvinhu zvamuri kucontributa parelationship yenyu izvi zvakafanira munhu ari kuuya papati neMechisa. Vanhu vachiita gochi. Mechisa ikangolaita kudai, thats job rayo ratopera. Icharecognizwe after that. Party kazonakidza 20 minutes later vanhu vachitanga kugula ukanzi kwaimimi pane chamaya nacho ndingandavaya neMechisa. Mechisa idova meaningless. Mechisa chiko muto muri zveisiri zvesayensi mbomira toda zvinhu zviri pano man. Chamaya nacho chii? Ndavaya nemotikari. Atitsura transport. Mauya nei? Murelationship mauri imomo. Vamwe venyuka. Hamufangi bokuti mungoti kana mukanzi ngatimboimagina tikasvika murelationship medu makauya nei munei. Ngatimboimagina usangoti ndine hombe. Vamwe vari ndine hombe. Ndomupedzera. Ndomupedzera. What else do you have to offer? Zvino kana uchimupedzera kana anogona kutenga, vakutenga zvimaplasi zvinotogona futi speed. Zvotori faster than you will futi zvichipedzera more. So is that all you have to offer? So vana vedu ava ngatichivadzidzisa kuti you know what? So mwana wako uyu namuti okay wareza 175 wagona but ndakanga ndamuti no because unoziva kuti vana ngavadzidze to earn kuti guys no unoda chii this month? Ndoda matrainers. No, mumba hamusi kutsvairwa muno. Okay, let's make a deal. Ukatsvaira mumba mako kusvika mwedzi wapera nyatsoona mumba makatsvairwa munomu, mawindow ari kucleaniwa neglass riri kucleaniwa and TV iri kupokotiwa, I'll buy you matrainers. Iwo wagara uchizviziva kuti matrainer uchamutengera, but dzidzisa mwana wako kuti it's necessary. It's necessary kuti aite earn something. Because mwana akaziva zvinongoyera zvinoya zvega
apedza kudero mwana wavana job center futi tongopiwa pay mahara. So that's why even kujob center kwacho vakati no kana munhu achizosaina ngaauye kuofisi ambosaina timuone kuti ari kwatoaplayira majobs acho, because we are tiri kukudza vanhu in a culture yekuti vanongoachieva, they get what they want without effort. So vana ivavo kana vane 18 years vakuda kuroora, vamwe vacho meme chingowaspoila mugere navo, kana voda kuzoroora kana kuroorwa vanotsvaka an easier route. So kwewe unogodanana kusewadana nezirume rakaenzana neni, mwanangu ndinyarewo ungadanana chwa nambuya vakaenzana neni, ko ndo vari kumuchengeta the way yawanga uchimuita, ndo vega vari available vanomutengera, vanoti unoda shangu okay ndakuisira mari maaccount. Ivo vanongodomuchengeta, vanozati akapakarega anotiza, saka vodongomuchengeta. Saka tiri kuita bring iye imimi muri kuti this is my boy, mwana wanga nakura ndozodheta, this is my boy. Makadero muri kureza mwana wenyu nechikomba chamunacho chiri kuita the same thing, chiri kuya chitora mari kwamuri, handiti chiri kuitota the same way zvichaita mwana wenyu futi. So wadova nevana 2, vamwe venyu mumarelationship yenyu mune vana 2 wawakawanikwawo naye nemurume wawana vana, murume wako inodori dependent, partner yawawana inodori dependent. Fizori kutodi ndiri kuti iwo une vana vako 3, but mumwe munhu waroora uyu adova wemwana wechi4, chero penti ndionomutengera, chero uyu ndionomutengera, zvese ndionomutengera, nerenti ndionomutengera, ende wakatotanga wamutengera uchimubhadharira renti kwaanogara uko kumusha, waidomubhadharira renti. Then baba munozona mufesa adzima TV, adzima phone, handina mari. Imimi vakaroorwa muri kuAfrica, imimi vazhinji venyu mukatoroorwa nemunhu anobva kuUK motomuvha kana flat, uno munhu anotomuvha kuti ndakuda kumbonogara kuGlenlawn, ndane murume ari kuUK ndoda kugara Glenlawn. What you guys don't realize, kuUK kukuku all is not rosy. kuUK kwakagadzirwa this way. Ndakaimbokupai zvakaita kuUK, maybe zvingabetsera vaviri vatatu. UK yakagadzirwa so. kuUK kwakagadzirwa in such a way that haufe nenzara. Nzara kuUK even ipo pano ndikati guys ndane nzara, ndikafamba ndakadai mustreet munomu ndogona kusangana nemagaba ebeef akangogadzikwa evarombo. Kubva ndikadai ndogona kusangana nechibox chakanzi help yourself, zvinhu zvoda kuexplain. Kana kuti ukaenda even kushop supermarket tine mabox amwe atokanda zvinhu zvatetatenga, beans dzatetatenga tokanda kuti vanotambura vatora. So ukaenda mashopu akaita senge masupermarket iwayo, unogona kusvika pasupermarket ipo paya ukati ndiri home ndiri kutsvagawo chikafu please, handina kudya nezuro, muromo wakanyatsochena zvakanaka, vanogona kutokupa gaba rebeans ukadididi nemapads ukadoenda kumba ukadonozvizora. kuZimbabwe zvinomira sezvizvo. So nyaya ndoda kuti ndeyekuti kuUK kuri rose panyaya yekuti kana usina madependence ako unosurvive, usina vekumusha vatinombopota chidididi wega unorarama, even ushanda 1 day a week unorarama. Chisingakwanisi kuitika kuUK ndikudai so. Well, nditaura UK hainafanira paid dzekuUK hadzafanira kuAmerica. kuAmerica vanotambira, kuAmerica vamwe vanhu mafigures andinonzwa vanhu achitaura handisati ndambovatambira, vanotambira 98,000 a year, which is triple pay kunana UK ukaona uchitambira 30,000 a year mapounds, uri middle class zvichikwira, kutori vanhu vanokonzerwa kuti ava vane mari ava. But even then uchitambira mari iyoyo kuti ikukwanire zvakanaka, ikwane zvekunaka zvokutopedzisira wakwanisa kubhadharira mumwe munhu rent ari kumarusevha ari muHarare, nyangwe uchimuda sei. Une vana futi utonida kutomboita rimwe dhiri, zvibude UK ipapo uchibhadhara tax usingaiti tax evasion chichichi.
ugokwanisa kuchengeta munhu. I am live nikulive zvokuti unokwanisa kuchengeta munhu nemari yeku-UK zvokuti handirambi kuti zvinoita but inenge iri stretching. Kuno ku-UK isedha unenge utozvideprive of certain things. Kuti kuno une zirange rover rako rakanaka zveshwashwa uchishanda uchinda basa uchididi wogogona futi kuita umwe munhu ari kumusha wakatengera range rover wauri kuchengeta uchimubhadhara futi rent kumusha uko uchimuchengetera nevana vake iwe uchizvichengetera vana vako futi kuno. That's almost impossible. Ende vamwe vanhu vamunogona kunge muchiona ipo panapa ukavabvunza kuti right ku-UK kwenyu how much do you have in my savings account, ndikada kutaura chokwadi regai ndichinje topic but ndikada kutaura izvozvezvo ndikada kuenda kuchisubject live yangu inopesera ine munhu 1 ende vanhu vese varipo 4 5 6 vanhu vanotongori Ellen ari kuDubai, Desmond uri kuAmerica, so vanhu vese ve-UK vatotiza panangotanga kutaura because zvimwe zvacho zvinotoboa, zvimwe chokwadi changu chinoboa zvinenge zvitovhiringa. So ndisati ndapedza ndoda kungo nditaura kuti guys zvigunwe 3 izvi zviri kukubvunza iwo kuti kuiwewe pane chauri kuya nazvo. So ngatimirire nyaya yekuti timbotanga kuti I'm looking for someone. Yes, you can look for someone like that, but be ready kubvunzwawo naye munhu kuti so iwe zvati unoda fidzo unoda ma-qualities 20, what do you have? Ende haufanirwi kuita zvokubvunzwa, anofanirwa kuti ukaona wakati ndoda murume ari fit, right? Timbotanga neipapo ukati ndoda murume ari fit, hatifanirwi kukubvunza ati why, tofanirwa kukutarisa tokuona uri fit. A lot of you guys, I want to do murume nechidumbu. Iwe rako rakakura kudai, so this is common practice. A lot of people vanoti handidi murume asingaende kugym, havaende kugym. Vakadziwawo. Ini murume ane 1 pack bodo, ione 6 pack, ione flat belly here. This is common practice. Saka ngatitange kubva nhasi. Munhu anenge ndide murume anomadoro. Unonzomwa munhu anorara kubhawa achiti handidi mukadzi anomadoro. Asi achirara kubhawa. Zviri nani kuti handidi mukadzi anomadoro tokubvunza, inasana bomadoro upenyu hwangu. Okay, fine. Majority yevanhu vasingadi munhu anohura. Mahurira vari kuita anotyisa. So uri kuhura nani? Haina handidi kuhuriba. Asi iwe uchihura. So iwe haudi kuhurigwa handidi. Why uchihura? Mbavha inozati handidi kubirwa. Inobirwa. Boys vakadwanisa mwe handibire. But iwe ichiba. Ko dichi rangu rakarira pa. Dichi rangu rakarira. Ko somari zvauri kuti iwe haudi kubigwa. Ko ndongobire vafumi chete. Ina ndibire varombo kaini. Kuba chamari. Azoda munhu munhu achizvijustify. So haina ndidi murume asina mari. Okay, haudi murume asina mari. Iwe une mari muaccount right now. Fidzo ndozandida kamurume ane mari. Because nandina. Oh, saka iwe wanzwana noti murume ane mari anokuda. Zvigunwe 3 zvinokubvunza. Zvibvunze kuti okay, fine. It makes sense. Uri make sense here. Iwe una mari saka unoda munhu ane mari kuti mugoita mari ando. Before taenda kure, iye ane mari wacho wambozvibvunzawo here kuti zvigunwe 3 iwe kowadi wambomubvunza. Wadi wambomubvunza. Ndoda murume ane mari uyo. Zvigunwe zvoti ko iwewe wadi wambomubvunza kuti anokuda here usina mari. Muri ndinzisa. So inini
family kuroora kufamily yevarombo haya nani zvokuroora kufamily yevarombo zvibudi kwevo vafumi vanokuda bcause dzimwe dzenguva iwo uri murombo handiti handovati haudoroora kufamily yevarombo varombo vakafumawo vari kuti vandidoroora varombo saka iwowo havari kukudika havasi kukuda dzimwe dzenguva havasi kukuda so ndo pane nyaya ipapa kuti okay iwe zvavati haudoroora kuroora murombo asi usina mari yacho vane mari vari kukuda here handidi murume anopopota stereki murume anopopota stereki handimudi asi iwo hako uchipopota saka vasingapopoti vanokudera because dzimwe dzenguva uri kudoramba mechi yako wauri kuramba ndo mechi yako chaichayo ndo mechi yako chaichayo because ainene hembe handidi munhu anopfeka hembe dzechando ini iwo chigara mueurope kuchando handidi munhu anopfeka juice everyday handidane munhu anopfeka juice everyday kana usingadudane munhu anopfeka juice everyday chienda kuzimbabwe kunopisa uko ndadubai kunopisa uko as long uri kuchando munhu wachadane uchamona apfeka juice not because of you because of the situation yawakamuwana ari vamwe vanhu muri kuroora navo muchita vana mari ka vanayo inokwana ivo yavasina ndeyekupa newe ukamuramba utiti vana mari ka tofangwa mona achifa nezhara kana achifamba akashama nokuti kwete kuti munhu anogona kuzvitengera chinhu chake ari kutozvitengera motikari yake ari kuzvitengera ari kuzvigerera kuti haana mari hamusanambozvinzwa here vanhu vanotaura kuderi kumusha vapi ko vanhu vakaenda kuuk havana mari ava hamusanambozvinzwa ndine hama dzotondidero sometime mani kuuk imimi mangotravela muchika kuzimbabwe musina mari iwa do you know kuti tiketi rega rinokwenza nepay yako yeuri doctor pay yako 2 weeks kana pay yako yemwedzi ameno this is not a joke usati munhu haana mari zviri nanoti haana mari yandakaona pedzisa statement yako usati Desmond haana mari iyo fuel yake chaichaiega pamwe fuel yake motikari yake iyo yanofamba nayo fuel yacho inonza nepay yako vanhu anoti hauna mari vachiudza vanhu vari kuabroad vanoti vanhu havana mari dzimwe nguva yavo yavanotambira $30 a month nothing against that indiri against munhu anoti ndinge hana mari haana musha uyu fair enough haana musha kuvi kuzimbabwe ka pamwe makafanana munhu andoda kunzwa achiti hauna mari munhu anenge ane zimari mubhenki ndiwo hauna mari iwo ngandikupe mari umbonodya vari kwanodero haafana kuuk mamuna mari chireka ndikutengereni chireka ndikutengere kuda chii ndokuti vasazotiroye it's a good point iwe kana uri mhiriwo make it your habit yokuti hauratidze vanhu vari kumusha kuti nemari vakauti hauna mari nzwisa urombo 1 zvinokusevha kukumbigwa mari haana mari uye musiye haana mari 2 varoya vavanzi kukuroya kana uchitambura varoyi vanoroya munhu wavari kuona ari kubudirira saka kuvaroyi unenge usingacharoyiwi ukazikamwa uri poor let me tell you
mukatanga kurumbidza muroi pamaraini kana kuti mukatira muroi zvakanaka kana mukatanga kuchiva life yemuroi hakuroi. Chisingade muroi kukuona iwo usingararami zviri pasi pake. Ndo zvanokuurayira. Munhu wese akakumaka kana kuti ati akuwishe long life, tambura, ita sengonotambura, and you thank me later. Ita sengonotambura, uchaona kuti vavengi vako vashoma zvokuti vanokuseka vanowanda. The moment takatigereka ndopano waguvhura kugwadza kuguvhura negumbo razvimba x-ray yoitwa zvari mupenyu hapana chiri wrong asi rakazvimba kudai. So sometimes kunza una mari kunobetserawo futi. You may live vamwe venyu you are living longer because vavengi venyu vaifangwa kuroya vakati hai zvozvitamburirezvo, which is why kana une nhumbu haitaurwe nhumbu kusvika yakuzvarwa. Vamwe venyu munozviroyesa nokutaurisa. Mukukura kwedu sakazani nhumbu haitaurwa. Ndanisa period mainditi handizvarika honai it's kicking boom 3 months waita miscarriage. Ndambotaura ndikati munhu anokuroya ka haasi munhu yaanokuroya nemushonga. Ellen akati ndane nhumbu indandine jealous naye ndikati hai wow I'm kissing. Zvinongo okay, cheka kuti wakamboshiyana nenyaya yezvinhu zvese, cheka zvinhu zvako zvese zvakakona kuzobudirira. Cheka vanhu wakataura navo ipapo, even though they smiled, pane 2 or 3 vaiva nekugwadziwa pamwoyo. Indakambozvita ka ndakuuya kuUK kare ndakati ndikuenda Britain neFriday I'm going to the UK. Ndambovudziwa, vanhu havavudziwi. Mazvaipei aive shoma. I'm gonna leave this job. Ndini ka ano zvemunoda kutoresigna, this is peanuts. Ndoenda UK. Vamwe vaive really vamwe ndo iyo unobati kuUK kuzungu here, unobati kuUK kuzvichava nerwa nongoenda mandavo kuti UK iwe vamunini wangu chacho vakanditi iwe indakanoita masters kuBotswana ndatazoenda America. Ndozotiwo zvako iwe usina kana unengori ne-A level isinotomborina kana mapoints akawanda ndaenda kuBritain iwe yep ndaiwanza. So ndavudza vanhu Friday ndiri kuenda obvious pakaridzwa tsamwa kavanhu kubasa vanozati tichitambura tese kungonzi vamwe vacho vapenyu vamwe vakafa. Aipapa ndinombonidi kubvunza kuti pane mwakadombori roshamisira here ndezvikakona zvechowa Friday ndisvika boom change of plan